Yaputika Vhiri ndobva yaluza control ndobva yabuda muroad. Yaflya ndokubva yamira nemavhiri mairi ndokubva yazoti chadha zvesimba. Apa ndikuona kombi yabuda yakwadza vanhu vakaiwandisa, so vanhu vaenda kuzvipatara. Driver wacho atokura zvakaipisa akatorwa akaendeswa kuzvipatara. Tinokumbira munamato mumachechi dzese kuti tinamatire imwe yemaaccidents yanyanya vanhu vaMwari. Saka totongokumbira every day kana uchingofa. Kunyanya doro rechiwanhu ndiro rinofanira kunge richiitwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, nekuti vari pasi vaona vari kugunun'una vanofanira kuti vomatanda chaiwo chaiwo. Yes, amaswera sei mhuri yeZimbabwe. Vanhu 20 vakuvara zvakaipisisa mune imwe seke road accident zvakare padhuze neChinhamo service station apo Mercedes Benz Sprinter yeM&Toes yenge ichibva kwaZiko ichienda kuHarare. Yaputika front tyre ndokubva yaita V8 off the road yakanodhumira. Mapassengers ese yanga akamira nevamwe venge vakagara pasi vakakuwara zvakaipisisa. Maambulances haana kunonoka zvawo kuuya kutaura kuno varwere vaendeswa paChitungwiza hospital zvinorwadza izvama. Accident yaitika just 5 km away kubva paManyame bridge apo pakaitikawo tsaona yakauraya vanhu 17. Izvi zvaratidza kuti seke road yava ine accident hotspot. Almost every day panototi paite accident. Izvi zvinotevera murume akadhumwa paKeldon akafa marimwe zuro, neumwe akatsikwawo zvakare paChinhamo panonzi paApex service station akafira pasport. Zvinorwadza izvama. So ndatinzwei ma-eyewitnesses achitaura. Mhuri yeZimbabwe, chitiko chaitika pano paChinhamo muna seke road chine chinoshamisa zvikuru. Chaitika ndechekuti kombi yaibva kuchitungwiza yaputika Vhiri ndobva yaluza control ndobva yabuda muroad, asi mushayiri aita mwewo chikuru akabata motikari zvazosvika pakuti vanhu vakawanda varasikirwa neutano hwavo, vazhinji vakuwara, vamwe vakatyoka makumbo, misana. Asi zvazoitika ndezvekutiwo maambulensi nevamwewo vari padhuze pakwawala vakasira kusvika vakabatsira vanhu, vamwe vakaendawo. Asi chandaona chinhu chikunyanya kuitika murodhi yedu yeseke road, dai pagona kuita kana kuti paitwa kana mablocks ekuti mota dzirigise kumhanya, ndikuona kumhanya kwakanyanya. 2 mishonga iyi, madhiraivha mazhinji vanofanira kunge vasingadhakwe, poita kuti vaongorore kuti vasadhakwe vakwanise kudhiraivha zvakanaka, vachaire zvakanaka. Nenyaya yeeji, vazhinji vacho ndiri kuona vanenge vasina kurongeka paeji yavo. Chetatu, target kuvarungu. Patozoitika chitiko chazoshamisa chekuti mumwewo mushayiri achaira motikari ada kubatsira vanhu, muridzi wekombi murungu akapopota akandoda mari yangu yetarget. Target chinhu chekuti chinofanira chichimiswa pakuti ndozvakukonzeresa nekuti vanhu vachamhanya, dhiraivha achado target murungu, bhezina ada target murungu, achazoriwa yake misana. Saka ipapo zvinhu zvinonge zvikukonzeresa maaccidents. Dai pakwanisika kuti paitika mameasures ekuti zvakwanisa kumiswa, ndinoona zvinobatsira nekuti vanhu vakawanda kunyanya mwedzi uno tarasikirwa nehama dzedu nekuda kwemigwagwa yedu. Saka zvizhinji panofanira kuva nemameasures ekuti zvinhu zvigadzirike, tisarasikirwe neutano. Tarwadziwa singaiti, vanhu vakawanda varasikirwa neutano neupenyu hwavo, vamwe vasina makumbo, misana. Chitiko chaitika panapa nhasi chinopa chamadza zvikuru kwatarwadziwa singaiti. Zvinorwadza chokwadi. So chikumbiro chenyu takatarisa kuti chingava chipi kuti vatyairi vareduce maspeed avo parodi? Chikumbiro chedu chatingada kuhurumende ndechekuti dai vagona kuvandudzawo mugwagwa yedu yati kurirei, kuitira kuti driver paachasangana nenjodzi anokwanisa kuwana kwekutizira, especially marodzi edu anofanira kunge wide akura avhurike zvinani. Then chimwe chikumbiro chatingada ndechekuti dai zvaikwanisika kana vachikwanisa kana kuona kuti mukuongorora kuti munhu akupinda murodhi ari mushayiri haana kudhakwa here, ndozvimwe zvinhu zvinokwanisa kuti tibatsirwe ipapo, nekuona kuti dai vakwanisa kutaura nedzimotikari ivava vakwanise vareducewo matargets avari kupa kuvashayira, nekuti izvozvo ndozvokutikwadza. NeVIT ngaite basa rayene, vaitasewo matire, vaitasewo fitness yemotikari kuti zvakamira sei. Apa tangoona kombi yabuda yakwadza vanhu vakaiwandisa, so vanhu vaenda kuzvipatara. Saka so apa takatikumbirawo kuti wekuhurumende wataure nevaridzi vemakombi, vareduce maspeed avo, because zviri kukwadza vanhu vakanyanyisa muZimbabwe, especially tikatarisana neroad dzedu dzemahighway
especially Chitungwiza road yakwadzisa vanhu vakanyanyisa. Saka tirikumbira kuti iwandudze kana ikawedzera road mbijana nekwakadzora kana speed dzemota dzikadzorwa zvingaite nani. Yekusa kunyanya kuvapa target yakanyanya sei vari kuvapa. Because vari kuzoshanda nepressure because vari kuvapa target imwe yacho vari kuzoita kuti vafambe nemaspeed asingakodzeri pamugwagwa. Zvinorwadza. So chingava chikumbiro tikuona kuti seke road yanyanya pamaaccident. Tingachedzowo here zvakare vemachechi. Munoona sei takatarisa vemachechi? Ya, chimwe chikumbiro futi chatirikumbira ichocho. Tikumbira kuti kana zvichigona timboite kana minamato atinombonamatira even kana naseke road nemamwe mahighway ese kuti maaccidents aite mashoma. Ya, dai Mwari apindura nzvimbo ino yeseke road yanyanya. Tinokumbira munamato mumachechi dzese kuti tinamatire imwe yemaaccidents yanyanya vanhu vaMwari. Saka totongokumbira every day vanhu vachingofa. Saka tongokumbira kuti vanhu machechi vanhu tibatsirane kunamata kuti zvinhu izvi zvakutononetsa. Zvinorwadza. Saka chamungafunge kuti chikumbiro chenyu kungava kuhurumende chingava chipi kuti seke road iite nani pamaaccidents? Munamato chaiyo. Minamato machechi ngaanamati. Vanhu vanoita mapureza emachechi asiyana vouya panzvimbo dzakasiyana siyana vachinamatira kuti zvidzikame. Inini ndikushungurudzika sitereke nezviri kuitika. Even wiki yese tungochema nzirede seke Chitungwiza iri kamaaccident every day and down. Hachazotorera masi, hachazotokwire mabhazi tenda mabasa tosvika kupi nenzira zvinhu zviri kuitika izvi. Zvatirwadza usitereke zvine zviri kuitika izvi. Namets. Taneta kuti hatichashaya kuti takupera kutokwira here tenda mabasa toita sei? Tofamba netsoka here tenda kumabasa katoita sei? Inyaya iri kunzwisa tsitsi sitereke nezviri kuitika. Nezvandaona futi netsaona ika. Handisina kana chekutaura baba. Ndokurwadza zvakanyanyisa baba. Topa kutenda nekwamuri. Saka vatauri vari kusara vachiti kuti zvafamba sei semanzwiro amangoita kombi kubuda munzira zvakaita izvo. Nazati kombi kubuda munzira kwakaita anzi Yaputika Vhiri. Yaputika Vhiri aibva takakufula yakadai but ndinofunga kuti apa vanhu vakuvara zvavo ende hapana neprogramu ndazi hapana munhu angati hanza kuti afa. Vanhu vanzi vangomhasawo chipataro vakuvarisa zvakaipa. Alright, saka kunzwa kwamaita vanhu vakuvara mukombi vangani sofa vatakurwa neambulance? Nawo pari zvino ndikakuvandira handina idea zvine pandiri zvino handina idea kunza kuti vangani. Tinotenda baba. Totenda. Zviri kunzi zvaitika paaccident ndezvekuti kombi Yaputika Vhiri but yanga ichioverspeeda zvakanyanya. Saka zvayaputika Vhiri kudaro apa munoona nichiapa pamusoro apa yabva yandorova churu ipapo. Then yarova churu nobva yazoshaya kondo nobva yatoflya irunzi yatomburuka. Zvokusvika padhuze apa ndobva yazoti gojoto ichitapira pasi. Saka kukuvara kwaiswa yaitawo inyaya yekuti yanga yaflya nobva yandorovera pasi. Vakuvara zvakaipisisa kutokuincluda driver wacho atokuvara zvakaipisisa akatorwa kaendeswa kuzvipatara. Vanhu sofa vakuvara ikasvika zvichangoitika. Vandaona vachitakurwa sofa vakutodarika 15 ende vakuvara vese vanotaura zve15 ava. Ende zveshuwa vanotoda agent attention yekutoti dai Chitungwiza road yaiswa mapurisa anokontrola traffic especially zvespeeding izvezvi nezvekutarisawo kuti makombi acharombotakura vanhu aya adzeu road works takatarisa kombi yakaparara zvokuti haitokodzeri kunge ichitotakura vanhu asi yatakura vanhu. Saka ndo zvakonzeresa izvoti izenge ichikuwadza vanhu zvakanyanya kudai. Saka chikumbiro chenyu takatarisa kana kuhurumende chingava chipi kuti mavehicles areduce speed pamaroads? Maybe mahamps especially paarea iyi yatova a dead spot. Kunotipo pano paChinhamo pano paKoala then pozeta pabridge apa St Mary's apo panyanya maaccident anyanya. Saka ngavaise mahamps vakaita maspeed humps zvinobatsira izvo. At the same time nongesa police inoenforce that law zvinofamba. Ini ndangonzwawo kuti ndanga ndisipo ndasvika zvichinzi mota yabva Vhiri ndokubva yaflya ndokubva yamira nemavhiri mairi ndokubva yazoti chadha zvesimba ndopandanzwa ipapo. Zvinorwadza. Saka takatarisa mushure mekunge chitwe chaitika vanhu vatora nguva yakareba sei tingati maambulance atora nguva yakareba sei kuti azosvika pasei?
ini ndatosvika maambulenzi acho apo vari bishi. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira takatarisa vatyairi vemigwagwa angava api? Tirikuona zvichiva seke rodhi yashata. Yambiro ipi yamungada kuvapawo? Inini yambiro yacho ndeyekuda kuti ndinofungidzira kuti mamakombi anofanira kuongororwa mamiriro akaita kuti anokodzera kufamba here, nekuti mamwe ari kufamba asisina masimbi akakwana, mamwe masimbi akatoora. Ndizvo ndinokumbira izvozvo. Ini ndakamira pano mhuri yeZimbabwe ndoda kutsanangurawo chitiko ichi kuti chandirwadza singaiti. Izvozvo ndiri kubva kuMbare, but chitiko ichi ndofunga ndinotovimba kuti chachatouyawo futi pandiri. Tichangosvikawo pamaruti apo. Ndofunga kombi yatanga tiri yakaita kutodhumana nechirwori chachakatakura hameno kuti chii chachakatakura, but munhu wekombi uyu atokurumidza kubata maemergency brake zvotambotorovera zvokuti zvinhu zviri kundirwadza kusvika panguva ino kuti saka ndichidzika apa ndanzwa kuti futi panapa pane accident yaitika. Ndauya panapa ndichidedera zvisingaiti pakuti ini ndachitofunga kuti ko chimbori chii chaicho chiri kuitika muZimbabwe kana kuti chiri kuitika murodhi yeseke rodhi. Zvinhu zviri kundibata kana kuti zviri kundirwadza panguva ino izvi. Saka chamungafunga kuti chingaitwe chii? Takatarisa vangava vemachechi kuti chii chamungafunga chingaitwe takatarisa kunyanya vemachechi parodhi yeseke rodhi? Chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe kutokumbirawo kuti vemachechi dai vagona kubatana pamwe chete, vanamatirawo nyika yeZimbabwe kana kuti vanamatirawo kana uri mweya upi neupi ungasimuke. Kutokumbira machechi ese kuti dai tagona kubatana pamwe chete, tagona kunamatira iyoyi nyika yedu yeZimbabwe. Kutoita chikumbiro chaicho nokuti zviri kukachamadza mhuri yese yeZimbabwe kuti chii imwe satanizimu here yamira. Mapurisa chaiwo ngaamire panzvimbo yawo aone kuti mota idzi dzine dzichifamba idzi zvakakodzera here kuti dzifambe uye dzakasevhiswa here mune zvakanaka. Zvinhu zviri kurwadza, zvinhu zviri kukachamadza mhuri yeZimbabwe. Zvinorwadza, tinotenda mama. Zvinorwadza zvisingaiti nekuti ndichatosanganawo nayo tsaona zvokuti zviri kutondirwadza, zviri kundirwadza mhuri yeZimbabwe, zviri kurwadza. Chitiko chichandirwadza ndichiona chichiitika zvakadaro zvandibata vanhu vakuvara zvakanyanyisa. Asi zvandibata ndoda kutenda tyre abata mota zvakanaka. Alright. Saka zvaita sei mota yabuda murodhi zvanyatso kufamba sei? Mota iyi yaflya handizivi kuti zvakonzesa chii, hapana zvazikanwa kuti chakonzesa chii chaicho. Alright, saka kufunga kwenyu chii chingaitwe? Bosi, kana takatarisa tikuona kuti seke rodhi yanyanya nyaya dzetsaona. Kufunga kwenyu chii chingaitwe kuti zviite zvinenge zviri nani? Handinoona chinofanira kunge chichiitwa pane hurumende takabatana tese. Vemachechi nevechivanhu tobatana. Nekuti nzvimbo inoyi yakagumisira kunamatirwa neumwe mutungamiriri anga aripo weZANU-PF makore adarika, asi zvaregedzerwa. Zvinofanira kunge zvichiitwa makore ese akateedzana kudaro. Pachibikwa doro rechivanhu nemachechi takabatana kudaro. Kunyanya doro rechivanhu ndiro rinofanira kunge richiitwa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, nekuti vari pasi vaona vari kugunun'una vanofanira kuti vomatanda chaiwo. Ndoona ndo zvingatorerutsa ndima iyi. Pamasikati ano aya tine urombo zvikuru. Zvaitika nezvokuti mota yedu yanga ichibvawo kuchitungwiza ichienda kutauni. Saka zvaitika nezvokuti munhu anga achimanyawo zviri nani wanga asinganya zvakumanyisisa. So vhiri redu raputika ramuri kuonawo uri kwadhiraivha iyi. Saka kuputika kwaitika vhiri yazoshaya control ndobva dhiraivha wabudisa akawisawo kusina vanhu vakanyanya kuwanda. Asi chatinotenda zvikuru ndezvekuti hapana hake akwanisa kufira pasipoti, asi tine urombo kune ane hama dzakuvarawo zvakaipisisa dzaendawo kuzvipatara. Tatenda zvangu. So chikumbiro chenyu kungava municipality or even government yechurch chingava chipi kuti mamotarisi arikise speed marathon? Chikumbiro chatinacho isusu sevana veZimbabwewo taine chikumbiro chokutiwo zvokwadi mapurisa daitawo basa rokunyatso kumiramira murodhi kuti vanhu vanyanyisa maspidi vachiwo maspidi mashoma. Uye rodhi yedu iyi pachikumbiro pakuona kwandiri kuita yachikumbiro kuti timbesigawo mahambo murodhi bhozi yakanyanyisa kunakanisa vanhu vakunyanya kumanyisa. Zvinorwadza choka. Mashoko enyu ekupedzisira kune vatariri vakataura vari chingava chii? Aiwa, mashoko angu ekupedzisira zvangu handinawo kune vane hama dzawirwa nedambudziko netsaona. Tinoti aiwa, sori hama dzangu, zvokwadi zvinorwadza, zvinosiririsa zvikuru. Saka tinongotiwo kune Vakuvara Zvakaipisisa, aiwa tinotiwo Mwari ngaakubatsirewo muraramewo murapwe zvakanaka muve vapenyu. Mukoma chitiko chaitika chinosuvisa zvikuru.
Monera ndaite nini ndekuti kombi yaputika vhiri. Ende payaputika vhiri driver ashaya control. But nekuzofamba kwenguva ndazoona kuti driver anenge atishingei. Mozi paifanira kunga pafa vanhu. Boneka tisa distance yabviwa nekombi. Zosvika payazonosvika paunolenda. Zvinorwadza. Saka takatarisa zvingaitwe sei tikuona seke road yanyanya mutauna dzacho dzanyanya. Chikumbiro chingava chipi takatarisa hurumende chaiyo. Ina ndakanangana nehurumende yedu yeZimbabwe inyaya kuti highway vanoti zvayo ihighway. Chikumbiro changu changa chichekuti hazvaigona here kuti dai wambokwanisa kana kuisa mahambu ari nani zvawo nekuti almost every day kubva musi pafa vanhu 17 kutsimbirwa negonyeti. So far tana about 6 accidents ari kuitika muna Seke Road. Zvinova zviri kutirwadzawo nesuwo isusu because iko zvine accident ari kusangana nevanhu vanenge vakakwira dzimota, vamwe vari kuzosangana neaccident vanhu vanenge vachitozvifambirawo pachezvavo. Saka at least mahambu anogona kutibetsera even kana vakasaita zvavo izvozvo zvemahambu, but vanokwanisa kutitsvagirwa mamwe masolutions anoita kuti isusu tiwewo tiri safe isusu vabereki. Uye chimwe chikumbiro chanachikumbira ndechekuti varidzi vemota pachezvavo ndovata kutokumbira kuti mhuri yeZimbabwe dai varidzi vemota idzi vakwanisa kuitirawo zvinhu zvekuti vanhu vanopa mota dzavo vakwanise kufamba zvakanaka mumugwagwa, especially panyaya dzematageti. Ndo pandiri kuona pari kufira nyaya yese because driver anopiwa tageti yemari yakawanda upichi ada kuchengetawo mhuri anoda kusarawo neyake mari shoma. Saka zvinhu zvinomuomerawo pauti iye anenge akushanda netageti isiriyo. Kuti vhiri kombi ndoranzi raputika, driver ndobva ashaya control, ndobva yaflya yakananga musango. Saka I think ndo zvinenge zvandangoti dzwe zvakonzeresa tsaona iyo. Saka takatarisa avanopinda nekuwara here vanhu vanhu. Adzanya kuwara ndiconductor. Ndiye aita serious, driver anzangokuwarawo zvishoma. Nevamwe vangokuwarawo asi vananya kuwara vakawanda sereke. Saka takatarisa maambulenzi atora nguva yakareba kuti asvike paexit. Aiwa maaccidents akasika asvika nenguva chaiyo. Vanobatsirika vatobatsirika chaiyo. Chikumbiro chetakatarisa tikuona kuti Seke Road yanyanya nyaya dzemaaccidents. Chikumbiro chamunoda kuisa chingava chii takatarisa kana kumunicipality yaHarare kana kuGavana. Chikumbiro chandingangoisa ndechekuti road dzofanira kuti dzikudzwe kuitira kuti kana chitiko chakadai chada kuitika driver awanawo mukana wekuwana kwekutizira. Nesanga accident yakaitika pana Manyame road apa inoratidza kuti driver kana aikwanisa kutiza akashaya kwekutizira. Saka pane pacha kuti road dzivandudzwe dzikure, vanhu vaonawo kwekutizira kana chitiko chakadai chada kuitika. Then madrivers emakombi dai vakwanisa kutiwo panomhanyikawo vomhanya, pasingamhanyikawo vasanyanya kumhanya, nekuti vadriver vari sober vasanyanya kutora zvinodhaka. Yes, tichiti kuswera mhuri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Saka pari zvino tiri kuna Seke Road panonzi paChinhamo apo paitika tsaona yekombi yamuri kuona coaster iri kuseri kwangu pakuvara vanhu vakawandisa. Pari zvino vatomhanyiswa zvavo paChitungwiza General Hospital. Zvinorwadza izvama. Izvi zvaitika mushure mekunge paitika imwe tsaona yakaipisa zvakare yakauraya vanhu 17 muna Seke Road zvakare soon after a bridge ndopakaitikira chitiko zvinorwadza izvama. Vatauriri vaenderera mberi vachiti nezuro chaiye pano paChinhamo pakadhumwa munhu nemota zvakare akafa. So vatauriri malocal residents nema eyewitnesses vachema-chemawo to the local government, even municipality, kuti ipewo kana kuisa ma-speed humps kuti ma-motorists akwanise kureduce speed pamaroads. Zvinorwadza izvama. Saka we love you to come in the comment section mopowo pfungwa dzenyu kuti Seke Road tingaite sei nayo. Toshedze here vemachechi kana vechivanhu vamboita cleansing kuti zvireducike. Zvinorwadza izvama. But please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we bring you latest news, automatically you'll be updated. We love you so much.